Amen. Hama dzangu, makanzwa zvichinzi zviitirei maguta eutiziro zvakanyorwa mukati mebhaibheri. Tikati isusu Mwari ndiye utiziro hwedu, ndiye ugaro hwedu. Akaita seguta rine masvingo makuru asingakwanise kubitirirwa. Naizvozvo maari ndimo mandinovandira. Jehovha ndiye shongwe yangu. Nhasi uno tiri kuenda pana madzimambo wokutanga, 1 Kings 8, tichitarisa munamato waSoromoni. Tiri kuda kuverenga pamusoro pawo ndisati ndazopinda mumharidzo. Saka kana tiri kuita fortification yedu, kana tiri kusimudza masvingo eguta sekusimudza kwakaita Ana neHemaya pavakanga vadzoka vachivhara maburi ose akanga aripo, paipinda nemhungubwe, makava, shumba dzinorura namapere, pavaivhara nekusumudza masvingo iwawo akanga akakoromoka, vaita kuti vasabitirirwe. Pane zvavakatoita. Asi nhasi ngatitarisei zvedu munyengetero wakapuwa naSoromoni, wainzi munyengetero wekupira kana kuita dedication. Ndizoti dedication ngati chii, asi ndingangoti wokupira temberi yaakanga avaka kuna Mwari. Temberi iyoyo yakanga yava nzvimbo imwe chete yokunamatira yavaIsraeri. Yakanga iri nzvimbo imwe chete yokunamatira yatakataura pamusoro payo muzvidzidzo zviviri zvapera. Nokuti Mwari wakanga ati panzvimbo imwe chete yandinenge ndati muuye kuzonamatira ndiyo yamunofanirwa kunamatira nekupa zvibayiro zvenyu. Zvibayiro zvinongobva kunzombe, kwete kunzombe, kumombe namakwai nembudzi, kuzvipfuwo zvemudanga nomuchikwere. Yativerengei. Baba Soromoni akamira pamberi pearitari yaJehovha, pamberi peungano yose yaIsraeri, akatambanudza maoko ake kudenga akati, Jehovha Mwari waIsraeri, hakuna mumwe Mwari akaita semi kumusoro kudenga kana pasi panyika. Imi munochengeta sungano yorudo yavaranda venyu vanofamba pamberi penyu nomwoyo wavo wose. Makachengeta chivimbiso chenyu kumuranda wenyu Dhavhidhi baba vangu. Makavimbisa nomuromo wenyu uye mazvizadzisa noruoko rwenyu sezvazviri nhasi. Zvino Jehovha Mwari waIsraeri, chengeterai muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu. Zvivimbiso zvamakamuitira pamakati, pamberi pangu hapangoshayikiwi munhu anokutevera pachigaro choushe chaIsraeri. Kana vana vako vakachenjera pane zvose zvavanoita, vakafamba pamberi pangu sezvavakaita iwe. Naizvozvo zvino, haiwa Mwari waIsraeri, ndinokumbira kuti shoko renyu ramakavimbisa kumuranda wenyu Dhavhidhi baba vangu riitike. Muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu, makavimbisa nomuromo wenyu uye mazvizadzisa noruoko rwenyu sezvazviri nhasi. Zvino Jehovha Mwari waIsraeri, chengeterai muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu. Zvivimbiso zvamakamuitira pamakati, pamberi pangu hapangoshayikiwi munhu anokutevera pachigaro choushe chaIsraeri. Kana vana vako vakachenjera pane zvose zvavanoita, vakafamba pamberi pangu sezvavakaita iwe. Naizvozvo zvino, haiwa Mwari waIsraeri, ndinokumbira kuti shoko renyu ramakavimbisa kumuranda wenyu Dhavhidhi baba vangu riitike. Chingava chokwadi here kuti Mwari angagare panyika? Tarirai, matenga kana nokudenga denga hazvingagoni kukwanai. Ko, kuzoti temberi iyi yandakakuvakirai? Kunyange zvakadaro, teererai munyengetero womuranda wenyu nokukumbira kwake. Haiwa Jehovha Mwari wangu, inzwai kudanidzira nomunyengetero uri kuitwa nomuranda wenyu pamberi penyu nhasi. Amen. Ipapo ndo patiri kunyatsodisisa pavhesi 28 apo kuti Jehovha ngaanzwe munyengetero wandiri kuita. Nyange zvangu ndiri kuitira pane madziro aya andavakira nekaaritari kandavakira, asi teererai. Zvino isu tinonamata tichidaro here? Kwete, tinonamata kuburikidza nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Saka tiri kunamata tichiburikidza nechinhu chikuru kupfuura tebhenekeri yaMwari, kupfuura temberi yaMwari yakanga yakavakwa paJerusarema,
kana tebhenekeri yakamiswa naMozisi. Muri kupanzwa kako? Yatinde pavhesi 29. Meso enyu ngaaramba akatarisa temberi iyi usiku namasikati, nzvimbo iyi yamakataura muchiti zita rangu richavako, kuti muzonzwa munyengetero unonamatwa nomuranda wenyu akatarisa kunzvimbo ino. Inzwai kukumbira kwomuranda wenyu nokwavanhu venyu Israeri pavanozonamata vakatarisa kunzvimbo ino. Inzwai muri kudenga kwamunogara, uye kana manzwa mugoregerera. Amen. Mazwi aya akafanana neatinowana pana Johani 16 naJohani 17, pavhangeri yakanyorwa naJohani. Handiri mberi, vhesi 31. Kana munhu achinge atadzira kumuvakidzani wake akanzi apike mhiko, uye akauya akapika mhiko pamberi pearitari yenyu mutemberi ino, ipapo inzwai muri kudenga, uye muwane zvamunoita. Tongai pakati pavaranda venyu, mupe mhosva kumutadzi nokuisa pamusoro wake iye zvaanenge aita. Mururamisire akarurama nokumupa zvakafanira kururama kwake. Amen. Muvakidzani ndiye mumwe munhu anonamata, asi ngwarirai, hama dzangu, ngwarirai, nokuti musinagogo ndakataura kudaro. Jesu paakapinda achibva kunguva yekutsanya, akawana mune munhu ane madhimoni, munhu wavaigara vachipinda naye nguva dzose. Zvitoreva kuti vanhu vakagara vachingopinda namadhimoni nemweya yakaipa. Naizvozvo ndimo mune mhumhi muchechi dzatinopinda, mune mapere, mune makava, mune shumba dzinorura, matinopinda mumakereke edu aya ane mazita awo. Ndiwo maBhabhironi acho iwawo anonzi budai maari. Ini ndakati musabude maari, asi zivai zvamuri kufambira. Muchenjere kufuratidzwa mwoyo yenyu kuna Jehovha nevamunopinda navo, navavakidzani venyu vari kutaurwa naSoromoni apa. Kana vanhu venyu vaIsraeri vachinge vakundwa, vhesi 33, navavengi vavo nokuti vakutadzirai uye vakadzokazve kwamuri, vakapupura zita renyu, vakanamata nokukumbira kwamuri mutemberi rino, ipapo inzwai muri kudenga mugoregerera chivi chavanhu venyu Israeri, uye mugovadzosera kunyika yamakapa madzibaba avo. Amen. Kukundwa nomuvengi zvosiyana nomuvakidzani. Nyange zvedu tiri mukereke tina vavengi varimo vanotikunda, vakatikwezva, vakatiisa kuti vatitsikirire tiri pasi pavo muumambo hwevavanenge vachishumira. Asi isu tinofanirwa kudzoka kuna Mwari nemwoyo yedu, tichingori panzvimbo imwe chete yokunamatira iya. Asi nokuda kwekusangwarira kwedu taita sei? Tarasiswa nomuvengi. Makava ari mukati mekereke aya. Todzoka tokumbira ruregerero kuna Mwari, todzoka panzira chaidzo dzaMwari, pakufamba muna Jesu Kristu, pakuchengeta mirayiro yaMwari nokunamata kuburikidza naye. Vhesi 35. Kana denga richinge razarirwa, mvura ikasanaya, nokuti vanhu venyu vakutadzirai pavanonamata, vakatarisa kunzvimbo ino, uye vakapupura zita renyu, vakatendeuka kubva kuchivi chavo nokuti mavaranga, ipapo inzwai muri kudenga uye mugoregerera chivi chavaranda venyu. Vanhu venyu vaIsraeri vadzidzisei nzira yakanaka yavanofanirwa kurarama nayo, uye naisai mvura panyika yamakapa vanhu venyu kuti ive nhaka yavo. Amen. Zvikanzi munenge matadza ka, muri kuenda kukereke zvenyu mazuva ose, asi mune kutadza kwamunoita. Muchinamata kudaro muri pakutadza. Asi kana maziva chivi chenyu, mopupura kuna Mwari, moregera kuita chivi chenyu, motendeuka, motanga kufamba namakwara amakadzidziswa naIshe wedu Jesu Kristu, negwara romurayiro. Izvi zvinoitika muri mukereke menyu. Kana nzara, Mwari anounza zvinhu izvozvezvi, nokuti zvinhu izvo zvinouya kuti ticheuke isi, tifunge kuti ko zvinhu izvi zvauya sei. Zvinotonoronda makwara edu ataifamba nayo, tichiona kuti patinenge takakanganisa ndepapi togadzirisa patakakanganisa napo. Nekuti kana zvikasauya, tinoramba tichingoenderera mberi tichingotadza, tingori mumafaro. Iwe wakaona mumafaro ako anyanyisa, kungoti zvinhu zvose uri kuzwana, fungisisa kuti
Woitawo mupenyu hwangu waita mutserendende kudai. Ugadzirise, uronde nzira dzako, matsimba ako pawanga uchifamba napo. Ugadzirise nyangwe uri murufaro, une zvinhu zvose. Kuva murufaro hazvireve kuti chii, uri kufamba zvakanaka. Mwari chete ndikuti chii, ndikuti Mwari. Satani ndiye anenge afukatidza mwoyo wake kuti usaone. Asi kana Mwari achikurova, zvinoita kuti utendeuke, nokuti panenge pane chimwe chinhu chakaipa chaitika muupenyu hwako, zvinoita kuti uti kosei wotendeka. Ndiro rudo rwaMwari. Saka zvinzi Mwari anoranga vaanoita sei, vaanoda. Kana nzara kana denda zvikauya, vhesi 37, panyika kana nyunje kana muhuvhe kana mhashu kana ndongwe kana muvengi wavo akavakomba mune ripi zvaro ramaguta avo, zvisinei kuti inyatwa ipi kana kuti idenda ripi rauya, uye kana munyengetero kana chikumbiro chaitwa naani zvake wavanhu venyu Israeri, mumwe nomumwe achiziva zvinomutambudza mumwoyo make, akatambanudzira maoko ake kumberi kutemberi ino, ipapo inzwai muri kudenga kwamunogara. Regererai mugowana zvamunoita, mugoitira mumwe nomumwe maererano nezvose zvaanoita, sezvo muchiziva mwoyo wake, nokuti imi chete ndimi munoziva zviri mumwoyo momunhu wose, kuti vakutyai mazuva ose avanorarama panyika yamakapa madzibaba avo. Amen. Apa ava madenda ari kuuya, zvinhu zvekunze zvaakuuya, zvichida idhimoni, zvichida mweya wakaipa, zvichida vana vachafamba nemunzira yakwazvo, zvichida muri kuona zvinhu zviri kuitika mukati mekereke, muri kunzwa zvinhu zviri kuitika mukati mekereke. Iwe unofanirwa kuzvitsaura pakunamata kwako napamafambiro ako, nyangwe zvako usina kumira kuenda kukereke. Kana wafunga chaizvo chaizvo womira kuenda kukereke, wova kereke iwe, ndokukura pakutenda. Ndo zvinhu zvinotarirwa kwamuri naJesu Kristu. Haangokutarirai kuti murambe mungorichipinda mumakereke enyu kwe10 40 years. Wakaita gore uri muchechi rimwe chete, zvakwana. Watokwana, kudzidziswa kwawatoita kwatokwana. Enda unotsvaga Jehovha, enda unotsvaga Jesu, ivo vachakuzarurira. Mweya Mutsvene anotumira kune munhu wose anomutsvaga kuti muzarurirwe nezvaIshe Jesu Kristu, nezvaMwari Baba wedu ari kudenga. Zvino kana ari mutorwa, chinzwai manje apo. Iri radambudziko rinouya kuburikidza nehama, kuburikidza navavakidzani, vanhu vasiri mukereke, kuburikidza nezviri kuitika munyika. Muri kuzvinzwa? Zvino kana ari mutorwa, asiri wavanhu venyu Israeri, asi anouya achibva kunyika iri kure nokuda kwezita renyu, nokuti vanhu vachanzwa nezvezita renyu guru, ruoko rwenyu rune simba, noruoko rwenyu rwakatambanudzwa. Paanouya akanyengetera akatarisa kutemberi ino, ipapo inzwai muri kudenga kwamunogara, uye mugoita chinhu chipi nechipi chinokumbirwa kwamuri nomutorwa uyu, kuti marudzi ose enyika azive zita renyu uye agokutyai, sezvinoitwa navanhu venyu Israeri, uye kuti vazive kuti imba ino yandavaka ine zita renyu. Amen. Apa panzwisisei zvakanaka. Mutorwa ari kuuya kuna vanhu vaMwari, mukurutuka, kana kuti munhu wamusina kurukuruta, asi angouya angonzwa nezvembiri yaMwari. Kunzwa kwacho kuno pakasiyana, nokuti mumwe munhu anotendeuka asiri iye ari kuparidzirwa, asi zvitoparidzirwawo mumwewo aita rombo rakanaka rekuti aparidzirwe, vanhu vachitomunyenyeredza iye anenge achida kuuya kuna Mwari, ane mwoyo unogamuchira mashoko aMwari. Munozona? Asi azongoitawo kanzeve kekuti anzwawo mumwe achiparidzirwa, ouya atendeuka auya kuna Mwari. Hamuna kumurikuruta ndimi, angodedzwa naMwari kuti auye kwamuri. Zvasiyana nevaya vamanga muchipedza nguva muchiparidzira, muchiedza kuti vatendeuke. Zvichidai hama yenyu, zvichidawo munhu womunzira. Kwaabva ikoko kunoita hondo pamusoro pemunhu iye arashika. Kuna Satani ikoko kwaabva, kwaaka akafuratidzwa mwoyo wake kuti asaone kunge pane chakaipa chiri kuitika munyika. Zvinhu zvose zviri kungoitika munyika ndizvo zvinofanirwa kuitika munyika. Kwaabva kune madhimoni nemweya yakaipa, zvichauya manje, zvaakunokrema
munhu wavo kuti adzokere kwavari. Kana zvauya hazvisorwisa munhu uyu, zvinorwisa ini. Mukuvanzwa? Ini munofanirwa kusimba kunamata naye. Iye haangakwanise kungonamata oga, nekuti makamuregedza achitorwa zvakare, imi mava muchivi. Madambudziko akukwanisa kuuya pamuri. Saka motosimba kunamata naye, motosimba kumudzidzisa, motosimba kumutsaura kuna vamwe vanhu vaya vanenge vachida kumudzorera kwakare kumashure. Verse 44. Kana vanhu venyu vakaenda kundorwa navavengi vavo kwose kwamunovatuma, uye pavanonyengetera kuna Jehovha vakatarisa guta ramakasarudza netemberi yandakavakira zita renyu, ipapo muri kudenga, inzwai munyengetero wavo nechikumbiro chavo, uye mugovabatsira pane zvavanorwira. Amen. Uku kunoraura kana ndokwaitaurwa naIshe wedu Jesu Kristu kuti ndoda kuti muite varauri vevanhu. Apa ndimi matoenda kundorwisa zvenyu, vavengi vakazvigarira. Asi simba rokunamata rinofanirwa kunge riripo. Makaita sei? Muchigara mumakwara aMwari, muchichengetedza murayiro yaMwari, muchifamba nokururama noutsvene, muchiziva kuti muna Ishe Jesu Kristu makazviyananisa nani naKristu Jesu, mava chinhu chimwe chete, nekuti Jesu ndiye ane minyengetero inotambirwa kuna Mwari. Jesu ndiye anozikanwa kuna Mwari. Kana pasina Jesu, minyengetero yenyu haingagamuchiri. Izvo zvamunofanira kuziva izvo. Zvinokuva muna Jesu kunge manyatsoti twi, muchifamba makarurama, muri vatsvene. Otherwise mukafunga kuti muri ikoko muchirwisa hondo dzenyu, muchiri muna Jesu nambirwa, kwete, makutoita zvenyu zvenyika zveikokozvo. Verse 46. Kana vakakutadzirai nokuti hakuna munhu asikatadzi, imi mukavatsamurira mukavaisa mumaoko omuvengi, uye akavaita nhapwa munyika yake kure kana pedyo, uye kana vakapinduka pamwe munyika umo mavari nhapwa, uye vakatendeuka nokudemba kwamuri munyika yavatapi vavo, vakati takaita zvakaipa zvisakarurama, uye kana vakadzokera kwamuri nomwoyo nomweya wavo wose munyika yavavengi vavo avo vakavatapa, vakanyengetera kwamuri, vakatarisa kunyika yamakapa madzibaba avo, vakatarisa guta ramakasarudza netemberi yandakavakira zita renyu, ipapo muri kudenga kwamunogara, inzwai munyengetero wavo nechikumbiro chavo, uye mugovabatsira pane zvavanorwira. Amen. Apa munenge mava vatapwa vaSatani. Pane zvamakaiva zvaitwa naSatani. Satani akakuhwepurai nechirauro chake, mava pasi pake. Mozoti papera nguva marealize manje kuti pano takarashika. Motanga kuchema muri pasi pougaro uya. Handina kuti pane munhu achauya kuzokununurai, ndati imi pachenyu muchachema nokutendeuka pazvivi zvenyu. Hazvingaite hazvo nyore nekuti muri vatapwa. Rutori rwendo rwokuti mubve kubva kuutapwa muchienda kunyika yokwenyu, muchienda kuna Jesu Kristu, muchienda kuti muve pasi poumambo hwaMwari. Pana matambudziko anenge aripo, asi munofanirwa kusunga kunamata nekutendeuka pazvivi zvenyu, muchinyazozvitarisa pamafambiro enyu, muchibvisa chimwe nechimwe chakaipa chinonyangadza Mwari, nokuti zvose zvinonyangadza Mwari zvinowanikwa pasi peumambo hwaSatani. Amen. Manzwa akainzwira taurwa apo kunzi kutendeuka nokunyengetera. Verse 50. Muregere vanhu venyu vakakutadzirai, muvaregere pamhosva dzose dzavakapara kwamuri, mugoita kuti vakavatapa vavanzwire tsitsi, nokuti vanhu venyu nenhaka yenyu vamakabudisa kubva muIjipita, makavabudisa kubva muIjipita muvira romoto. Meso enyu ngaaone chikumbiro chomuranda wenyu nechikumbiro chavanhu venyu Israeri, uye muteerere kwavari nguva dzose pavanochema kwamuri, nokuti makavasarudza pamarudzi ose enyika kuti vave nhaka yenyu, sezvamakataura nokumuranda wenyu Mozisi, imi Jehovha Mwari, pamakabudisa madzibaba edu kubva muIjipita. Amen. Zvikanzi makabudiswa kubva muIjipita, ndokutendeuka kwokutanga ka kuti Mwari akakutorai muchiuya kwaari nokutenda muna Jesu.
ndokubudiswa muvira romoto. Manga musati munyatsoziva, manga musati munyatsotenda, asi nokuparidzirwa kwamakaita makati aiwa isu takuda zveumambo hwokudenga. Akati huyai sezvamuri ndikudzidzisei kuda baba vangu vari kudenga, zvichireva kuti maifanirwa kutanaura tunhu tunenge twakazakwatira pamuri kamwe nekamwe panguva yamunenge muchidzidziswa. Makatengwa neropa raishe wedu Jesu Kristu. Ngachiregere kuva chinhu chiri nyore kuti mudzokere kuna Satani, nokuti ikoko ndokuzvidza simba reropa raishe wedu Jesu Kristu, ndokuzvidza simba reshoko raMwari, ndokuzvidza simba romurayiro, ndokuzvidza Mwari pachake. Aiwa, ndinokuropafadzai vanhu vaMwari. Mwari ngaave nemi, akuchengetei, akuropafadzei, akukomborerei mukati mesabata renyu nemukati mesvondo renyu. Murarame pakumutya napakuita zvakarurama nezvitsvene. Maropafadzo ake edenga omweya mutsvene nezvipo zvizeremo ngazvidururwe pamuri. Fambai mumakwara aMwari, chisarai.